Toda kutenda Mwari kuti mimi nesu tasangana. Toziva kuti pakati pedu hatina kufanana. Vamwe pfungwa dzenyu dzinokurumidza kusvika, vamwe dzinononoka. Asi kusvika kuita sei? Kusvika pari zvino. Asi munamato wangu kana tawanirwa nyasha ndewekuti dei tese tingasvike nenguva. Mazvinzwa vanangu? Pandauya pano mukati mezuva ranhasi ndarangarira nezuro ndandiri kumarondera. Ndomba ndanoona pakavigwa umwe mwana wangu anonzi Tatenda. Tatenda ndakabva naye kuSA achiuya kuno kuzorapwa. Saka ndorangarira taifamba tichimira. Ndakamira naye pane imwe filling station. Ndokumva andibvunza zvikanzi, baba, ndichadzoka here kuno ini? Ndikati mwanangu, ndichadzoka newe one day, tichapfuura nepano pa filling station tichirangarira kuti takambopfuura nepano uchirwara. Ndobva ndauya naye kuHarare. Unfortunately handina kuzodzokera naye kuSA. Saka every time pandopfuura nepashell ndogara ndichifunga kuti panzvimbo inoi I promised Tatenda what was not going to happen. Ndakamudza kuti unodzoka kwakanga asingadzoki, unopora pawakanga usingapori. And ndakamudza kuti this is not your last journey when it was the last journey. Saka vana vangu, ndoda kukuudzai chinhu ichi. Kune vamwe vanyu mugere pano makanditarisa, mukasamuka mukati mezuva ranhasi, jeni yauchaita uchinotsvaira kumba kwemukomana, hauchadzokiko uchiri musikana, uchapedzisira waroorwa. Gore rinoti chiexita 2026 unenge waaneighbor wamai vako. Vamwe mugere panapa makatonditarisa, pauri kunyora examu mukati mesvondo megore rino riri kutevera, unenge wasika rombe kubva zvino nekusingaperi. Vamwe muchati goodbye to rugare mukati megore ra2026. Rugare hamuzoruonizve, pamusana pekuti people promise you things that they cannot give. They promise you life when they cannot give life. They promise you a future when they cannot give a future. Pane munhu umwe chete anoti, inini I know the plans that I have for you. I am telling you, besides God's plan, there is no other plan. Saka ndauya kuzokuudzai usati wapinda mukaplan keumwe munhu kuti dei wambopaka bhazi rako nekuti kune plani huru kudarika yako. Saka ndosaka tiri panapa. Hatiuye kufani, hatiuye kuzotsvaga vasikana, hatiuye kuzotsvaga vakomana, hatiuye kuzotsvaga mbiri, asi tinokuinga chinhu one, ndechekuti karwendo kauri kufamba aka takambokafamba. Hakuna munhu wakazvarwa ari mukuru, harina kuzvarwa rakachena iri. Taitombowo youth nerimwe gore. Karwendo kauri kufamba aka takambokafamba. Ndodzokorora mwanangu, karwendo kako aka takambokadii aka takambokafamba. Mai vako yaimbove mhandara. Mai vako vaitombobvunza kuti nhasi todya nei. Nhasi ndo vakubvunzwa kuti todya nei. Mai vako vaitombotarisana naticha. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei. Ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiku wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi. Tibetserei kuti patichataura nevana vedu dei vanganzwisisa chirahwe ichi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Zvikanzi usanyengegwa, Mwari haasekwi, nekuti icho chaunodzvara ndicho chaunokohwa. Ndorangarira ndokumbira kuti mukomana 1 nevasikana 2 kana kuti vasikana 2 nemukomana 1 vauye kuno mberi. Vanozviziva kuti vakumukomana kana kuti musikana. Vanongoziva chete kana kufungidzira kuti ndiri mukomana kana kuti musikana, unogona kuya kuno kumberi. Mukomana 1 nevasikana 2 kana kuti vasikana 2 nemukomana 1 zvinongoshanda. Vanoziva kuti mukomana auya, vasikana vachiri kufunga. Vasikana vachiri kufunga. Yes, at least ndaanavo 2. Uyai vanangu. Thank you so much. Uya sweetie, come my love.
Kwauya vamwe chiuya mese munokwana futi. Hapana chakamboipa nyangwe mukaita 5 kuwanda kwemhuri hakuchipedze sadza. Muitirwe zvakanaka. Maita zvakanaka. Chandoda kukuudzai ndechekuti izvo imimi pasocial media hamuzobvi kusvika Jesu achidzoka anditireseka. Saka mungwarire kuitira kuti vanokuonai vagoziva kuti makachenjera. Kwete izvozvo zvoga, nevana venyu vachakuonai kuti maive pano muchiita madecision ari stupid. Yafa handitireseka. Asi pano vandiri ndawanza kana kuti vari kuseka zvandataura kwete imimi handitika. Thank you so much. Vanangu, ndoda kuti muzive chinhu ichi. Torangarira tichikura semi. Kare sadza raiti kana richinge rapakugwa raiswa mundiro imwe. Saka iwe ini nevakoma vangu taidla mundiro imwe. Taidla sadza mundiro imwe. Asi kwataiswera kwaisiyana. Vamwe vainge vachitamba bhora, vamwe vachiita heading kuseri kwetoilet, vamwe vari kutsoro yemakomba. Vese taifanirwa kuzoti panguva yesadza tosangana. Asi zvaiitika ndezvekuti mbuya Machando vaiti kana vapakura sadza, vomba havakanga vasingatendere munhu kudya sadza asati adana vamwe. Saka waitoudzwa kunzi chidana vamwe vako kuti mudle sadza. Saka ndaibuda panze, mutemo wambuya Machando waiti kana uchidana munhu kuzodla sadza, wanga usingamuti Eria uya tidye sadza. Waingoti ukati Eria akadaira azviwa, Sauro akadaira azviwa, Edhi akadaira azviwa. Ndobva ndafamba ndichidzokera mukicheni yambuya Machando, ndogeza maoko, ndogara ndakatarisa sadza, ndakamirira vamwe. Mbuya Machando vanenge vaizvinzwa kuti vese vadanwa, vese vadaira, saka vese vazvinzwa. Paizosvika imwe nguva yenzi nambuya Machando, chidya. Mufana ndoda kukudza ndini ndaive gotwe pavanhu ava. Saka ndaiti pakutimba sadza nekuti authority yandapuwa mambuya Machando yekudla, panguva ino ndini mukuru. Saka ndaiti ndikanokora musiwa wekutanga, ndikaukanda mumuromo, handinokore wempiri ndisati ndanhonga nyama. Nekuti ndaiziva kuti wasvika mukana wekudya yaSauro. Saka pari zvino ndichidya ndega, ndini ndiri kurira, ndini ndiri kutonga. Vaiti vachipinda vakaita mudungwe vana Eria vachipinda mumba, vaiona nyama yavo ndakaibata muruoko rweruboshwe ndichienderera mberi nesadza. For one moment ndini ndaidecide kuti Sauro anonhonga ipi nhasi. Mamwe mazuva ese ndiye aiziva kuti ndinonhonga ipi. Saka vana vangu, ndauya kuzokuudzai kuti mugemu yeupenyu Mwari haazorambe akamirira asingataurire kuti varipo chinhongai. Hakuna here kurwadziwa kuchaitika mwanangu kana uchinge wozoona uyu achipinda muchechi mugore ra2035 akanhonga nyama yako. Zvokuti paanonyatsopinda uchinyatsoona kuti ava ndo vataifungira kuti ndo vetsvara pasi, nyamba ndo vakabata chidzva, isu taive vezvidzva takabata tsvara pasi. Pamusana pekuti kudiko takakanganwa chinhu ichi, kuti munguva yekudyara dyara, munguva yekumuka muka, munguva yekudecida decida, nekuti nguva haimiriri munhu. Nguva haimiriri munhu. Kana wadanwa, ukanzwa wadanwa pashoko, pakanzi mhombwe siya, pakanzi vanoromba siyai, pakanzi vane zvikwambo siyai, vane mwetsvina siyai, vanodana nemakabheji siyai, ndoda kukudza kuti iye zvinozi taakukupa mukana muna 2026 wekudecida nyama yauchadya. 2026 kudecida kuita rombe kana kuita mupfumi, kuita munhu kwaye kana kusaita munhu kwaye. Nhasi 2026 waakudecida mupfana. Tatigere pane rimwe dare kugokoko panhamo munin'ina. Saka vakuwasha vari kusvika. Uyu ari kuratidza kuti kana bhutsi haana, uyu uri kunyatsoona kuti kana yekudzokera haana, uyu uri kunyatsoona kuti unoita tsikwa nenhamo. Kusvikira vamwe mukoma vazobvunza
vakadaidza tete vakuru zvikanzi koimimi varume venyu munovawana kupi? Ndo patichada ukaona hanzvadzi yozobvunza kuti shuwa here mese muri kwamukanda bhutsu, umwe ari kuimba yakafuratira neumwe handati kwamukanda bhutsu kwakaipa, umwe ari kune iyi aita mupfumi ndeane push tray. Ndamboti kuita murombo kwakaipa hereni? Handina mbodaro heni. Bhaibheri rinoti varombo muchave navo nguva dzese, but kwete kumarriage. Vari vamunyika mamunogara handireseka kuti munenge muchikumbirana sauti muri munyika, asi mumarriage hapana izvozvo. Saka vana vangu ndauya nhasi kuzokuudzai chinhu ichi kuti munzwisise zvinorehwa naMwari nezvaakakurongerai. Numbers chapter 36 pavhesi ya6 kusvika pavhesi ya13. Munowirirana neni here kuti mukoma wava vakaromba chikwambo chavo chichida kuyamwa mukaka pazamu remudzimai? Zvinoreva kuti kana vachinge varomba, hanzvadzi inoyamwiwa ivo vachiita mari yacho. Chehanzvadzi kudya sadzi kuti mukaka uwande, asi mari ndeye munhu mumwe. Ende munobvumirana neni here kuti kana mwanakomana uyu akafamba mustreet akasangana nemusikana uyu akati ndinomuda, anenge achirevesa, asi chaasingazive ndechekuti nevanomupawo mari vari kumudawo. Asiwo uyu kana achidanana anodanana neava nekuti vanogona kutenga pizza, asi seasingazive ndechekuti ari mumutsara yekujoina vari kuyamwiwa. Saka pakati pake nekuyamwa pangori nechigepu chidiki chekumeka decision yekuti pizza iyi ichandidhurira kudarika pizza dzose. Asi kana achinge angoti ndarovorwa, iye nevana vake nevazukuru vake vajoina gurupu rekuyamwiwa. Ndizvozvo here? Uye ava vamwe vese havana kujoina vega, vajoiniswa naye nedecision yake kuti uyu akadhisaidhira vana kuzoyamwiwa nevazukuru kuzoyamwiwa, pamusana pekuti paifanirwa kufungwa haana kufunga, akangodya pizza. Paifanirwa kunamata haana kunamata, akaenda kunorukwa. Paifanirwa kutsanya haana kutsanya, akazibwa mapiritsi ekutsvuka. Aisi paifanirwa kurongeka haana kurongeka, akakudza mahips. Zvikanzi naMwari hapana chakaipa, uzive chinhu ichi, iyewe wajoina kuyamwa, vaunobereka vachayamwiwa, vazukuru vachayamwiwa, nekuti wakatakura musoro as a fashion model, not as a thinker. Haufunge kana ka1 wajoina group iyi. Ende Mwari anenge achiti ari kudenga, I know the plan that I have for you, to give you an expected end. Hanzi ndikupe magumo ane tariro rimwe group iro. Verenga mwana wamai Numbers chapter 36 kubva pavhesi ya6. Verse 6. This is what the Lord commands. This is what the Lord commands concerning the daughters of Zelophehad, concerning the daughters of Zelophehad, saying, inzwai munzwe imi, let them marry whom they think best. Ini ndoda kuti muterere vanangu ka tererai Bhaibheri pariri kuverengwa. Hanzi naMwari uyu ndiwo murayiro kune vana vaZelofehad. Zvikanzi izvo naMwari ari kudenga,
endai munoroorwa newamunoda. NdiMwari ari kudaro. Anoda murefu, tsvaga murefu. Anoda mutete, tsvaga mutete, tiriko. Anoda vakati simbei, tsvaga vakasimba, variko. Anoda zvipfupi, tsvaga zvipfupi. Zvikanzi enda unoudza vana vaZelofehadhi kuti let them marry whoever they want. Amen. Une freedom iyoyo yekunorora waunoda. Enda mberi mwana wamai vangu. But they may marry only within the family of their father's tribe. Zvikanzi asi uzive chinhu ichi. Unorora waunoda asi kwete kwaunoda. Zvinotaurwa naMwari akomana. Hanzi iwewe enda unotsvaga waunoda kwete kwaunoda. Kwete kunodiwa nemoyo wako ndouziva. Kwete kunodiwa nepfungwa dzako ndinokuziva. Kwete kunodiwa neshamwari yako ndinokuziva. I have given you the opportunity to marry whoever you want, but not wherever you want. There is no freedom without boundaries. Amen. Freedom hazviroti unoita zvaunoda. Unoita zvaunoda pane zvinodiwa. Saka Mwari adaro, imimi munoziva, vanasikana vatiri kutaura navo vaZelofehadhi ava, ndovaya vana baba vekufira kugwenga. Baba vavo vafira kugwenga. Ndomva vaenda kuna Mozisi vakati, Mozisi, ko isusu kwedu imimi zvamuri kungogovera varume. Ko isusu tisina takafirwa nababa, nhaka yedu tinoiwana kupi? Mozisi ndomva vaenda kunobvunza Mwari. Zvikanzi Mwari ndoita sei nevanasikana ava? Zvikanzi vapewo minda separi kupiwa vamwe varume. Saka paiti izvo pakagoverwa varume, pogoverwawo nevana vaZelofehadhi. Pakanzi izvo 10 hectares kumurume, mwanasikana aipiwawo 10 hectares. Saka panhaka yaipiwa varume nevakadzi vaipiwawo. Iwe ende nhaka iyi yanga isingabvi kuvarume, nhaka iyi yaibva kuna Mwari. Saka Mwari aiti akapa murume opawo mukadzi, akapa murume opawo mukadzi. Ende Mwari akaburitsa pachinhu ichi pachena. An empowered woman is not empowered by marriage, but you go into marriage empowered. Amen. Haupinde mumuchato kunotsvaga zvikomborero. Unopinda mumuchato nekuti wakakomborerwa. Uyo achiti dhora, newo dhora rako unaro. Uyo akati 50 cents, newo 50 cents yako unayo. Mwanangu ndoda kukuudza. Mwari haana kumbokomanda vanasikana kuti dai varume venyu. Mwari akakomanda varume kuda vakadzi, but unfortunately vakadzi vane dzungu rekuda zvavasina kunzi mude. Mwari aive neclarity kuti kana munhu achiroora anororwa nekuti azere nerudo, kwete kuroora munhu nekuti azere nekukuda. Nekuda kwekuti manje vakanga vakapiwa nhaka, vakanga vasisiri a common woman ava, vanga vasingacharari pese pese nekuti vai vakatakura nhaka. Zvikanzi naMwari, ndakuda kukuudzai chinhu ichi, kana muchida kuroorwa musaroorwe pese pese. Zvikanzi why? Verenga next verse mwana wamai vangu. Verse 7. So the inheritance of the children of Israel shall not change hands from tribe to tribe. Zvikanzi izvi ndiri kuzviita nechinhu ichi kuti zvikomborero zvevana veIsraeri zvisachinje maoko, kuti nhasi zviri kune imwe tribe, mangwana zviri kune imwe tribe. Mwari aiti kana ndichipe ndapa vana vaJoshua munda, ndapa nevazukuru vaJoshua. Saka baba vako vaive nemunda, iwe ukatenga tractor, wakunzi wave nemunda, Joshua ane munda netractor. Mwana anotevera akauya akanotenga trailer, maane munda netractor netrailer. Because when God gives, he gives permanently. Saka Mwari akanga achiti manje, hakuna mhuri handisina kukomborera. Mhuri yese ndakaikomborera. Saka zvandiri kuita ndezvekuti wandapa zvikomborero,
haafanirwe kutiza nazvo, anofanirwa kuramba akazvichengetedza, nekuti kune vazhinji vakazvimirira. Saka iwo paunenge uchifamba unenge uchiziva kuti ndakakomborerwa. Saka usararame saprodigal daughter, usararame saprodigal son, nekuti nhaka yaunayo handi yako yoga. Mwari akairongera nevazhinji vari kuteera sure kwako. Zvikanzi saka when you marry, go and make your own choices, but not your anyway. You make your choices within the family setup. Amen. Inzwa mhani zvorehwa nebhaibheri. Bhaibheri raireva kudai izvi. Raireva kuti mwana wangu paunobva pano, baba vako vanogona kunge vasina bhara, baba vako vanogona kunge vasina mota, baba vako vanogona kunge vasina imba. Chavangokukwanisa kukuendesa kuchikoro, vakakusvitsa kuyunivhesiti, wakatakura nhaka. Zvikanzi go and marry whoever you want, but not anyway. In case nhaka inobva kuvaridzi vayo ikaenda kuvatorwa. Amen. Ndosaka gore ramunorovora, mai vako havadi kuonekwa, imba yawakasirwa nababa uchigara, vana vamai vako vachadzingwa nemukadzi wakauya nayo, pamusana pekuti wakanotora mutoro akauya akadzinga varidzi venhaka. Mwari akushaya kuziva kuti ndakakomborereiko panhaka iyi. Because people follow feelings rather than anywhere else. When I send my daughter to school, ndakupa nhaka mwanangu, hautore nhaka yandaichovhera bhasikoro kuenda kumasasa nekudzoka, nhaka yandairara ndakagara ndiri kushift, nhaka yakandibvisa maoko ndichisona pamushini. Otora nhaka iyoyo okuendesa parombe rinonokudza kuti mai vako havachengetwe, vanongochengetwa ndevekwangu, vako vako vanochengetwa nehanzvati. Mwanangu, don't be prodigal nenhaka yamudhara. Nhaka, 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 nhaka. Kuti ini baba vako ndakaroora mukadzi anobereka quality iyi, ndichiti kumwe ndaronga nhaka, iye zvino zvorara kwese kwese mahara. Nhaka, nhaka yangu, nhaka. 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 Vongo uchitaurwa pano nekubhecha kandege. Nhaka yangu, ndakatokutarisa kuti uyu ndiye mwanakomana wangu, ndiye wandichasiyira zvose, dzingave nhamo, rungave rugare. Oenda kuchikoro nenhaka yako yakamirira vazukuru vangu, igomirira hanzvadzi dzako, igomirira vanin'ina vako. Ongonosvita fodya wodzoka nenhaka yedzinza rese. Manzwa zvanga zvitaurwa panapa. Hanzi haikona kurarama sadoctor when you become a doctor. You live like one before you graduate. Hautore makabeji oti achinjei aite nyama. When God blesses, he puts an expectation. Unoziva kana wakapinda munhaka yemudhara, unoziva kuti Mary kaifamba, unomboziva kuti Esther akanga ari mutorwa munyika yevamwe, asi Mwari waiziva kuti ndo kachaita queen muno, aifamba saqueen. Mary aiziva kuti dumbu rakachengeterwa kuzvara Jesu, akaziva kuti hamupinde nhumbu dzese dzana Jack and Jill, because munobuda Jesu neabortion. Imagine dei Mary anga ane pfungwa yaunayo yemapiritsi, Jesu waizvagwa. Haizvagwa. Why? Pamusana pekuti Mwari aiziva kuti pamunofamba, ukakwira nestreet, ukadzika, kunyangwe miridzo ikarira, haumiri. Kwete nekuti unovhaira, asi unoziva who you are. Pati wanzwa nekusuka ndiro dzisina chekuita newe. Dei kusuka ndiro kwairoresa.
ndimungade muri kustate house ka. The reason why muchiri kungodida kukwira nekudzika pamusana pekuti hauna kuziva kuti hazvibhadhare. Kana Jehovha asingavake musha, vanovaka pasina. Kana Jehovha asingarindi guta, vanorinda pasina. Kana Jehovha asingafambi newe, vanofamba pasina. Kana Jehovha asingaende newe kuchikoro, unongoendera mahara. Kana Jehovha asingakude, nyange vanokuda vanokurevera nhema. Kana Jehovha akati hausviki, hakuna mwanangu anoti unosvika. Kana Jehovha akati unopinda, mwanangu hakuna unokuburitsa. Zvikanzi neBhaibheri, nekuti tinayo pfuma iyi mhani mumudziyo yevhu. We look like common people, but we are not common. Because the Lord's eye is upon me. And God does not watch junk. Mwari ari kudenga mwanangu. Anogara kuno kuEpworth newe. Ukakwira road ukadzika. Chidhakwa chichida kukutsika. Chinoudzwa chichiri kukona uko kuna chiremba. Kuti paungosvangwa kusvika na 5 past, uchasvika na 6 past. Because mwene wenhaka ari kupfuura. Hazvirevo kuti kuona road kwaita kuti urarame. Mwari was guarding you jealously. Because anoziva whatever you are to do, nobody else is going to do. What you will do for your father, no other child can do for the father. What you are going to do for your mother, no other child will do for the mother. What you are going to do kudzinza renyu, no one else will do kudzinza renyu. Saka Mwari anomuka every day, and his eye is upon you. Like nobody else is alive. You are the only person here. Asi unotiza nenhaka yamudhara. Why? Because hauzvizive nekuti tinayo pfuma iyi mumudziyo yevhu mani. Kwandiri hakureve kwandiri kuinda, zvandiri hazvireve zvandichazova. I am only here, but I am a child of promise. But hauzvizive. Wakazara dzungu nekuti vamwe vezera rako vane vakomana newe watoonawo. Nyaya dziri kunakidza ndedzevakomana newe watoonawo. Anga achitaura munin'ina wangu panapa akati vanhu we takasiyana, umwe nemumwe akasiyana, asi sei marelationship evanhu vakasiyana akafanana? Ese anongokiswana, ese anongobatanwa, ese anotumira vanhu. How can you have common relationships when marriages are not the same? How can we have common relationship habits when marriages are not the same? Same recipe, different dishes. How? Hauone here kuti chinhu ichi uri kuita sebenzi. Pachinhu ichi muri kuita sebenzi. Anoda marriage inogara, ari kurara kumukomana. Anoda mari chete, ari kurara kumukomana. Ari kuita chipambi, ari kurara kumukomana. Same thing. Same thing and expect different results. Marriage is not going to be converted by prayer. God did not come to die for marriage, but he came to die for the sinner before the sinner marries. But you refuse. Zvinotaurwa neBhaibheri. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything else will be added unto you. Now you are bringing your everything else into God's salvation. Foolish generation. Hamunzwi asi nzeve munadzo. Hamuone asi maziso munawo. Pamukomana wako ndiwe wega unongoona zvari. Vabereki vake chai vanotoziva kuti irombe. Ari kutomunamatira hanzi vakati hatichabhadhara school fees. Ivo vakabvira mufomu 1 achingotenga chindege. Nanhasi ndege haisati yavakumba. Munhu ari kungoona sense mubenzi ramudhara ndiwe. Zvoti kana ngirozi padzinoenda kudenga mupana dzaakunopa ripoti ye-end of day. Ukadzwa ngirozi dzazoti izvo, chiregai vana John vanhonge havo nyama, uyu tamutadza. Verenga mwana munin'ina wangu tipedzi. Ndoda kukuudzai mese mugere panapa. Kunana mai mese mugere panapa nana baba. Munoti kana muchiverenga vana venyu munoverenga vakomana kuti ndove pano. Handiziva kuti makaiona kupi nyaya iyoyo. Bhaibheri rangu riri kuburitsa pachena kuti mwana musikana munhu, mwana mukomana munhu, panhaka. Mwana musikana arimo, panhaka. Mwana mukomana arimo.
Kana iwe uchiti mwana musikana pana hapazi pamba pavo, kwavo ndekupi? Kwaanonoroorwa hako, paabva hako, kwavo ndekupi? Ene mukatarisa nhaka zhinji dziri kutogara zvakanaka dziri mumwanasikana pane mwanakomana. Pedzisa mwana wamai yangu. For every one of the children of Israel shall keep the inheritance of the tribe of his fathers. Zvikanzi for everyone in the tribe of Israel achachengetedza inheritance yemadzibaba ani ake, haifanirwe kutomborasika. Wazvinzwa mwanangu? Hakuna asiri mutakuri wenhaka pamuri apa. Vana vangu hakuna asiri mutakuri wenhaka. Vana vangu, ndisati ndaroora mai vako ndakanamata. Uri mudumbu mamai vako ndairara ndichinamata. Pawakaenda kundozvagwa ndainamata. Uchienda kuchikoro ndaiziva kuti nhaka yangu iyo. Imba yangu yandatenga regai ndimboimprova ndipendi. Imba yangu yandatenga regai ndise mabhagula bhazi. Mabhagula bhazi angu ndiwo uri kubvisa. Ndakakuunza kuna Mwari wangu. Akati usabe. Ndakaisa bhagula bha. Ndakakuunza kuna Mwari wangu. Usaite upombwe. In bhagula bha ndakaisa. Ndakakuunza kuna Mwari wangu. Anoti without me you can do nothing. In ndakaisa bhagula bha. Asi iwewe bhagula bha ndiwo uri kubvisa. Iwewe bhagula bha ndiwo uri kubvisa. Mwanangu, iwewe bhagula bha ndiwo uri kubvisa. Ndaitogonawo kukurepa zvaunoitwa, asi handina, ndakakurespecta. Ndaigona kukutumira manudzi zvauri kuita, asi handina, ndakakurespecta. Asi iwewe, nekuti hauzive zvauri kwandiri, nekuti baba vangu vari kumusha wekumusoro kudenga vakatikudza baba vako namai vako kuti mazuva awande panyika, ndikakuudza izvozvo. Baba vangu vari kudenga vakatirovedza mwana nzira yaanofanirwa kufamba nayo, ndikakuudza izvozvo. Asi nhasi ndini baba unofamba nenzira dzeboyfriend yako. Nhasi ndini baba unofamba nenzira dzegirlfriend yako. Nhasi ndini baba unoda girlfriend yako kudarika school fees. Nhasi ndini baba ndoda kuti Mwari atonge pakati pangu neni kuti bhagura bha panhaka iyi rakabviswa nani. Ndiani akaisa nhaka pachena? Ndati ndiani akaisa nhaka pachena? Kuti ndiri ndese muEpworth, neighbor yangu iri muEpworth, neniwo ndiri muEpworth, muri kuenda pachikoro chimwe chete, vana vaneighbor vangu vakuuniversity, iwewe ndinewe, pamusana pekuti wakaita zvepano pasi kudarika mwana wangu. Ndati ndakanga ndazama kuisa bhagula bha, rakabviswa nani? Gehazi anoti nerimweni zuva Naamani auya. Naamani akauya nemari, asi aive nemaperembudzi. Ane maperembudzi, Naamani anga asingadiwe mucommunity yeIsraeri. Asi nekuda kwekuti Mwari akamuitira favor, Naamani akanzi unoenda kuIsraeri, kucapital city nemaperembudzi ako, ende hakuna akamumisa. Naamani, maperembudzi vamwe vako vane maperembudzi akafanana neako, vari kunze kweguta, havasangani nevamwe. Nyangwe vanhu vakada kupfuura nekwavari vanoti takasviba. Asi Naamani une maperembudzi. 1, hausi weIsraeri. 2, number 3, hautotenderwi kupindamo. 4, uri kutorwara. 5, asi nekuda kwenyasha Naamani pinda. Naamani unoti wasvika muchikoro okanganwa kuti uri Naamani. Wapinda murudo okanganwa kuti uri Naamani. Dzinongove nyasha. Wapinda mugirlfriend okanganwa kuti uri Naamani. Iwe apedza akuda kuburitsa mari. Dei yaishanda Naamani wakarapwa nemari. Dei yaishanda Naamani usiri pano. But kune zvinhu muupenyu zvakakosha hazvitengwe nemari. Naamani. Zvinhu zvikuru muupenyu mwana wangu hazvitengwe nemari.
Gehazi anoti Naamani ada kubvisa mari, muprofita ndokuramba. Gehazi kwakumutera. Zvikanzi Maria yakudiwa. Pavhesi ya 26 ya 1 Kings andinomba yati, Nai Gehazi, is this the time to be receiving gifts? Ndiyo here nguva mwanangu nenyika yaMurima yekupuwa mari yekurukwa? Is this the time to be receiving gifts? Is this the time? Uyu ada kunamatira iwe. Ndosaka akagara ipapapo. Akagarira ipapapo kunamatira imimi. Dzungu ripere nezita raJesu. Ndosaka tiri pano kubva nhasi, kubva iye zvino izvi kusvika manheru. Kungoti vana vangu pamwe pacho hamudi henyu kunzwisisa. Asi imwe muri nhaka yaJehovha. And the Lord has his eye upon you. Unoziva kuti Gehazi aifunga kuti ndaronga. Akati, ndikanotora pfuma, number 1, ini ndagara ndisina maperembudzi. Number 2, ndinenge ndiri munhu asina maperembudzi ane mari. Chaasina kuziva kuti izvo zvinofambidzana. Toda kutenda. Toda kuti tipinde panguva yekuconsider mafambiro edu, because it's never too late. Zvakanakira Mwari, ukaona Mwari vataura chinhu kwauri, zvinoreva kuti vane zano. So it's never too late. Upenyu hwako Mwari anohuchinja. Ndiri kunzikwa here? Muri pera vakomana vasikana? Ndoda kuverenga maPisarema chapter 37 verse 25. Anotaura pamusoro pekuti kune nhaka yanga ichitaurwa. Ukaverenga anenge achitaura about the heritage of the righteous and the calamity or the disaster of the wicked. Saka pa verse 25 anoti I have been young. Hello? Paari kuti I have been young, ari kutaura nyaya yekuti ndaifudza makwai ndiri ndega. I have been young. Vanodzidza nyaya yaDavid nababa wake Jese, vanoti zvinoratidza sekuti pane machances akakura ekuti David anga ari mwana waJese neumwe mukadzi, and Jese was doubtful, akanga asingato believe kuti David mwana wake. Not only that, Jese akanga atori ne attitude towards David. Ndosaka muchizoona kuti basa rekufudza makwai raisafanira kuitwa nevana vadiki, nekuti David anozotaura experience yake ari kumakwai kuti ndaisangana neshumba nebere. Saka nzira yekuiswa kumakwai yaitwa nzira yekubviswa pakati pane vamwe vana, zvekuti panouya muprofita waMwari achitsvaga kuzodza mambo weIsraeri, panounzwa vakomana vaifungidzirwa kuti vari legitimate, Mwari akashayiwa. Ndobva muprofita abvunza akati, ndivo vese here? Baba vacho ndobva vakazofunga kuti pamwe uya andinofungidzirwa. Zvikanzi kune umwe ari kumakwai, zvikanzi iye ari kumakwai iyeye uyai naye, anozodzwa achibva kumakwai, anouraya Goriati achibva kumakwai. Saka paari kunyora panapa anoti, I was young, even in my youthhood. Mwari ndakamuona. Hamusi kundinzwa? Ari kuti ininika ndiri mudiki, ndiri munyatwa yekufesa rejection, Mwari aiva neni. Ndikandikuudze shamwari,
unogona kunge pamwe dzimwe nguva kutouya kwako kuHarare vanhu vakatoita meeting, vamwe vachiramba, vamwe vachinakurirana, vamwe vachiti hatimudi, kusvika pakaita hama yako hani yakati chindipai kuno. Izvozvo hazvina basa. Mwari haasi vanhu vake. Pana umwe ari kuEpworth achitoshamisika, vakomana vamwe vangu, inini hama dzangu, unoziva kuti patinombofamba munodzika kuzasi uko munosvika kana kuti kunze kuzasi kwenyika uko, mosvika munhu achikubvunzai kuti ningi munomuziva here, moti zonzi ndisekuru wangu kana kuti ndibamunini wangu, tine ukama nevanhu ivavo, zvisinei nekuti uri kupi. David ari kuti kumakwai kwandanga ndiri inini, kumakwai ndiri mudiki. Saka ari kunyora vhesi iyi oti, I have been young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken. Zvanzi Goliath ndakamuona, shumba ndakadziona, mapere ndakamaona, kurambwa nehama ndakakuona, asi handisati ndamboona kusiyiwa kwevanhu vakanaka naMwari. Mwari haasiyi vake. Muri kuninzira vakomana nevasikana, hanzi handina kumbobvira ndakaona. Unoziva kuti David paanopedza kuitwa mambo, azodzwa kuita mambo, akagara makore asati aamambo, akanga ari mambo wacho, achitozviziva kuti he is the next king. He wanted to kill him. Dzimwe tsamba dzemapisarema akadzinyora ari mubako achitiza King Saul. But paanozopedza anonyora vhesi woti, vakomana, muexperience dzese idzi handina kumboona Mwari achisiya vanhu vake. Never. Mwari hakuregi uchiroorwa nechigure iwe. Iwe uri mwana waMwari, wakatendeka pamberi paMwari, hazvigoni. Mwari haaregi Mwari uchishandira mahara in this life. Mwari haasiyi vake. Handina kumboona vanhu vanotya Mwari vachisiyiwa naMwari. Muri kuninzira vakomana nevasikana, David ari kuti kudini? Ari kuti vakomana nevasikana, in whatever situation, ityai Mwari. Zvinobhadhara izvi zvekutya Mwari izvi. Muri kuzinza here vakomana nevasikana? Zvekutya Mwari izvi zvinoita kuti Mwari wacho amiririre nyaya dzako. Unoda here upenyu huri different from upenyu hwauri kurarama nhasi? Itya Mwari. Unoda here kubudirira mune zvese zvauri kudzingirirana nazvo? Itya Mwari. Unoda here kuzogara nemunhu asingakutambudzi? Itya Mwari. Zvanzi naDavid, pandanga ndiri mudiki, ndakanga ndiri mudiki, but iko zvino ndakwegura, handina kumboona vanhu vanotya Mwari vachisiyiwa. Muri kuninzira vakomana nevasikana, unoziva kuti ukatya Mwari, Mwari anokubvisira vanhu vari wrong. Ukatya Mwari, vamwe vanhu vaMwari hondo dzavo dzinorwiwa naMwari. Rimwe gore kakwaverenga chapter 20 yaGenesis inokuudza kuti Abrahamu aenda kuna mambo ainzi Abimeleki, akanosvika akatya kutaura kuti Sara mukadzi wangu, nekuti aitya kuti vanogona kumutorera mukadzi vakamuuraya. Kunonzi mambo paakatora mukadzi waAbhurahamu, usiku ihwohwo akavingwa naMwari feya, akanzidzosera mukadzi wemunhu uyu ndinokuuraya, nekuti munhu uyu munhu wangu. Vanhu vaMwari nyaya dzavo dzinomiririrwa naMwari. Unoda here kurarama upenyu hunoendeka? Itya Mwari. Saka ndoda kunamata muri perei vakomana nevasikana. Unoziva kuti David aitya Mwari zvekuti akararama achivimba naMwari, akasvika kuhondo. Bhaibheri rinoti kwanga kwaane 40 days. Goriath aingobuda somakuseni, vanhu votiza. Hamusi kuzvinzwa? Vanhu vaitiza, obuda futi manheru votiza. 40 days dzekutiza, nevanga vane mainjari ekutiza.
David achisvikapo akati ndianiko munhu asingatyi Mwari? Halo, muri kunzwa zvataura? Ndiani anoshora hondo dzaMwari wekudenga? Hazivi here kuti Mwari anomira munyaya dzevana vake? Zvikanzi ndakuenda inini ndinorwa naye. Vakomana vakati aiwa, iwe uri mwana mudiki iwe, zvinhu zvatadzwa nemageneral izvi, vanga varipo pano vane nyembe, vanga vachitiza dzichizononhongwa nemajuniya, dzakwachuka nekutiza. Iwewe ndiwe ani iwe? Ndobva ati regai ndikupei profile yangu mbichani, ndichifudza makwai. Wasinza bamnini, unenge wakutaura profile yako ndiriko kuEpworth, ndisati ndakuBorodale, ndiriko kuEpworth, ndakaona Mwari. Amupo sangano zenda Mwari. Zvikanzi akati vataura zvikanzi shumba ndanga ndisingaverengi, ndakasangana nazvo izvi, ndipei ndipedzerane naye. Mwari haasiyi vanhu vake. There is a lot of greatness dziri mamuri. Iwewe pane kuti musituation yauri udaidze Mwari, uri busy kutsanangurira vanhu zvauri kuitwa nevanhu. Ityai Mwari, Mwari anomira newe. Ndoda kunamata nomumwe munhu anoti Mwari, ndokumbira kuti mundipe simba. Unoziva ndiye David anonyora kuti zvanzi surely goodness and mercy shall follow me. Aunozvinzwa? David anga asingati ndichatsvaga zvinhu zvakanaka sematsvagira amunozviita imimi. David aiti nini ndinovimba naMwari, zvakanaka zvinonditevera. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Aripo here anoti Mwari waDavid wemuudiki ndomudawo. Mwari waDavid uyu wevakashoreka ndinomudawo. Mwari waDavid wevari kurambwa ndinomudawo. Mwari waDavid wekuti hakuna anoda kuumira naye ndinomudawo. So that even when I get old, I can stand, look back and declare, I have been young, but now I am old. Yet I have never seen the righteous forsaken. Naripo akadaro, simuka ndamatenewo. Ndomutevera kweseko, ndadzidza kumosembera, ndotondera pamuchinjiko Ishe Jesu wanditungamira morwen rwese nguva dzese ari shamwari shamwari saDavid kumakwai kwauri saDavid wakachengeta nhaka. Sarega nhaka ichidyiwa nemapere. Wakachengeta nhaka. Muri pere vakomana nevasikana. Ndoda kunamata neumwe munhu anogona kunge achiti ine dzimwe nguva ndanga ndisati ndazvipira muupenyu hwekutya Mwari. But nhasi ndazviona kuti vanotya Mwari vanosvika kure. Vanotya Mwari, Mwari anomira navo. Unoziva kuti unenge usingazikanwi, but kana Mwari azomira newe, King Saul akazoshedza akati mwana wani uyu, Goriati azodonha, ndopaka kuzobvunzwa kunzi mwana wani. Don't worry, situation yauri nhasika, foni yako inotogona kupodza yangoita foni yekungotarisa magame, hakuna anofona, hakuna anoita sei. Vanadzo nhamba dzako, kana kuti even vasina, Mwari akamira newe vachakutsvaga. Chanzwa vakufona vachizviintrodusa kuti ndini sekuru wako, ndakakura namai vako. Kana Mwari akamira newe hautsvagi vanhu, vanokutsvaga. Saka unoti inini pamwe ndanga ndisina kupa upenyu hwangu kuna Mwari akachengeta David.
kana kuti dzimwe nguva ndanga ndisisafambi zvakanaka, ndichifungidzira kuti situation yandiri mairi haina chikonzero chandingatenda nacho Mwari, but ndauya kuti Mwari mundipe simba in whatever situation. If David the shepherd boy could be the king, not only a king but a warrior, not only a warrior, a friend of God, if that could happen to David, neniwo Mwari ndirangarire, I need to give my life to you. Kana aripo akadaro, uya kuno mberi ndinamate newe. Ndinofamba ndisi ndofarana Kristo pedyo, marakomborere ndosimbira ndecha. God bless you. God bless you, mwana. Shamarie pa Kalvarishe tungamira more resengu zese Mari ye idi dinotonera Kalvari ndofarira. Uyatina mate shamani upenyu ndehwako, asi unoti Mwari ndodawo kurangana nemi, muve Mwari weupenyu hwangu. Ndanzwa shoko renyu richinzi imimi hamusiyi vanhu vanenge vazviisa kwamuri, havafambi vega. Uya Mwari ada kukupa simba rekuti ugone kubudirira mumasituations esauri. God wants to give you the power. Mwari anoziva situation yako, but problem yako ndeyekuti uri musituation iyoyo hauna ukama naMwari ane simba rekugona kubatsira vasina anobatsira. God bless you. Mwari akukomborere. Uyai tinamate, fambai muyi tinamate. Ndisingatyi ndofa na Kristo pedyo ondosimbira ndechaona iyo shama yepa Kalvari Ishe Jesu nditunga mira more arishama riye idi ende tonera. Unoziva kuti upenyu ukahurarama usina Mwari, decision making inokutambudza. Muri kuninzwa? Izvezvizvo hauna chikoro, hauna chinyi, but uri kutonetseka. Munamato waunawo ndewekuti mukomana wauinaye asiri futi munhu ari right, aite munhu ari right. Misplaced priorities is a result of a life lived away from God. When you live within the parameters of God, He shows you what is important. Maninzoera wakomane vasikana, Mwari kudenga wakuitirei zvakanaka, vakukomborerei. I am now praying. Ngatinamatei. Baba vedu vakatendeka muri kudenga, hamusiyi vana venyu, ndozvamataura mushoko renyu. Isu tinoriparidza. We are also living witnesses to this fact. The righteous have never been forsaken. Itsika yenyu kumira nevanokudai. Tibatsirei tikurumbidze mumastage eupenyu hwedu kumira nemi, kuzvipa kwamuri, so that you are involved in every stage of our lives. Ndinonamata nevakomana nevasikana vasimuka netsoka dzavo. Vanga vakateerera muchitaura vakati Mwari waDavid nesuwo tinomuda. In our youthhood, patiri kukura, while we are navigating the streets of adulthood, we don't want to navigate all by ourselves. Vasimuka. Vamwe vakafamba Mwari in a special way. Vakati we want to surrender and give our lives
kuna Jesu Kristu muchengeti wevanhu. Tokutendai nekuagamuchira, tinokutendai nekuvasunungura. Pane zvamatidzidzisa mukatiratidza kuti pane zvatofanira kusiya nezvatiri kufanira kutanga. Tiri kukumbira Mwari kuti tichibva pano, may the resolve to start a new life be bold, zvakasimba zvokuti hapana anofanira kuzvikonesa. Hatidi kunamata Mwari nevanhu vanongoshuvira vachingoshuvira asi vaine mukana wekuita zvavanoshuvira vasingaushandisi. Help us to be different. Batsirei Mwari wekudenga, vanakomana venyu nevanasikana venyu vakasimuka vari mukati memba inoi. Mune madoctors muno, mune mapilot, mune mabusiness people, mune vafundisi vachakushandirai. Inhaka yamakavapa vasati vava panyika ino. Vabatsirei Mwari kuchengeta nhaka izvi, nekuti nhasi hazvishamisi kuti kune vaifanira kuve madokta asi vagere pamabridge vakazara nemadrugs nekuti havana kukoshesa nhaka, vakazviisa kwamuri muchengeti wenhaka yamakavapa. Rangarirai vakomana nevasikana vari muno. Thank you, dear Lord, for according us this wonderful moment. In Jesus' name we do pray. Amen. God bless you. Mwari vakuitirei zvakanaka.